Tinokugamuchirai zekare kungano dzinobaya moyo. Tiri kunanga kune imwe ngano ine simba. Iyi yakabva kunyika dzinorondo dzeZimbabwe. New Fable. Usakanganwa kubata mapopcorn ako. Nyaya yacho inonzi huku nembwa. The chicken and the dog. Heino nyaya yacho. Kare, imbwa yehomwe yakakwikwidza huku ine chivindi mumanya wemakiromita 10. Imbwa ichinyara kukurirwa nediki yakamutanga kuseka ichiti, ko unomanya seusingubhururuke. Huku yakapindura ichiseka, ndine tsoka, asi kana ndikakunda ndinobhururuka pamusoro wako. That's a promise and a threat. Love the confidence. Vakatanga. Imbwa nekukasira kwenguva pfupi yakanga yatotungamira. Asi zuva rakanga vichipisa uye imbwa yakaremerwa nekumanya kwakanyanya ikatanga kuneta. Yakarara pasi pemuti kuti izorore. Huku ichiziva kuti haigone kumanyisa imbwa yakanga yakaronga zano rekunyengera. Yakanga yajara modzi dzechibade mumugwagwa wese wemamita 50 ega. Huku yaimanya zvishoma, yodya modzi, yomanyazi zvishoma. Izvi zvakapa huku zororo diki uye simba rekumanya. Imbwa payakamuka, yakawana huku ichifamba pamberi payo, yakasheedzera, asi huku yakanga yakwanisa kupedza kutanga. Huku yakabva yaburitsa mapfumo hayo ndokubururuka pamusoro peimbwa sekunge ichiseka. Chidzidzo. Kuronga uye kuzvidzora zvakakosha kupfuura simba risina pfungwa. Dzimwe nguva iwe unafanirwa kugwanwa pane kusimba. Izvozvo zvinotipenza kuburitswa huku, asi nyaya hadziperi. Nyora uye tichakuona pangano dzinobaya moyo inotivera.